Mapirita. Chicho chichi. Mapain killers zika. Pakanzi mapanado. Pakanzi mapanado apa. Hari mataurwa kwa dentist kuti kana zino rochirwadza aribviswa. Ndatotaurirwa kwa dentist. Iwongo singazviziva. Ah, kazi muneni kana. Dinewe. Dinewe. Ndinokuziva. Une murume wewe wakarorwa. Kana winai. Inga murume wacho ari munamo kwazvo. Kuita mukadzi akaita sewose asingadzwisisi so. Ah, makuwanza man. Kuwanza? Kuwanza? PS yakazara muJerusalem meso. Nechikamarizimu. Munaita ka empire kenyu pano. Aiwa, aiwa, mimi chibuda muno. Hakuna ndipata. Watadza basa rako kudzara iwewe. Udza nguva yokuenda. Yokuyawo mbondi kudzaya iwewe. Shuwa ungati vira kuseni. Kushika iye zvino. Chigare ramapiritsa aya. Andotenga dora mutaksho. Omapiritsa aya. Opa murume wako. Mutaura kuti ndiye anonzwa musoro. Kana kuti iwe ndiwe unonzwa musoro. Ndichadzoka ndozotora mari yangu. Majaira udabira vanhu pano paclinic. MPR kuya. Omutaura kuti ndibira vanhu pano paclinic. Tambira mari mahara.